Kwachakaita manje ndakachibirwa ukapa bhethi rikabiwa mumba saka anhu ese ndiri kuvabvunza vari ngoti hatina zvatoziva saka ipapo pakapenga because matito mafotocopies handinawo pada 5 Hughes ndinotora chitupa inozi birth certificate chitupa tozotora idu mahara nokuti zviri kutorwa mahara saka muna kurongeka kakweja akurongeka ndakaronga mafotocopi kana aripo bank account iripo foni iripo unokwanisa kundifonera there is no need yekuti handaurongeka because kana uchishaya zviri kuti kusarongeka nguva chete inoita kuti zvinake munanobirwa chitupa nebhethi zvese bhethi rakabiwa mumba zviri nomawiri bhethi rakabiwa mumba chitupa chikabiwa kukapa kandakarara ndoda remember ndandakatochisunga panefoni yandanayo Samsung S4 ndakaisa mumba pandakamuka ndakaona foni iri paside chitupa chisiri paside wazitenga foni nda paWhatsApp rini kudhara ndakatenga kumusika ndakatenga 5 years zvarini yaida bhatiri akudaro saka ima mvote kana musina chitupa nebhethi zvese time dzichiripo uona masvika 2023 next year ndakatoita by election candidate ndine mafotocopi echitupa ingoni ndikatovoterwa ndikaita 8 votes dzangu zvakaitikira kupi izvozvo uziye kamunzvimbo dzatinoitira izini hati ndiri isu pano kumaruwa achiti kumaruwa zvinorova kuBeatrice ndo kwandiri kansira saka at that juncture I did attend but I had maCIO angu akati aiwa ndizvozvo nekuti ZEC haiproduce voter const munhu acha usina kuapply nepati yako unofanira kuapply nepati yako kana iwo ukanzi uri ZANU-PF ukanzi uri NPF ukanzi uri ZIP unofanira kuapply nepati yako kuZEC nekupati kwenyu zvoendeka saka zvandakaita ndosakana nhasi ndirikati pamwe dai ndakatoendapo dai ndakatowina election but handauzoenda nekuda kuti ndandakamirira iwe unokuvhoterwa sei uye usina kana chitupa kana bhethi mandari mafotocopi hazviri podhara mafotocopi zviri podhara and if you are dealing with party program sometimes we don't need birth certificates since chitupa chiya chiripo hani mukuti zvakabiwa sese aiwa kanotora zvioriginal izvi tatotora maelements ebhenki nokuti bhenki rinoda sange paone ndine mari mubhenki 410 bond handisanda noidrow nekuti bhenki rine chida chitupa chaicho sinziri kuti zvitupa hazikunetsa fungira kuti pangone kumba wachandita bhethi tari 1 ndongoenda direct unoshandisa bhenki ripi NMB saka unotomboisawo mari imomo itoisa izvo ndakutaura kuti mune mari 410 bond saka very very proud nesystem yebhengi nekuti vakati hanzi izvo kana pasinawo chitupa zvinongona kuramba saka pride yacho iri pakuti zvesho chitupa chacho chinenge chitongodiwa unoziva kunyaya dzikuitika idzi dzekuti vanhu varongorowana ana kuda varongorohwa ngajoreza kuda kurohwa kwakata ndekuti vanenge vachidenhana vega nokuti kuti isusu tisi tinopota tichivadena hatidenha ana kuda ana kuda ndo vanozvidenha vega vanotora jo otanga kuti jo ibva pano saka jo panenge auya pashabhini powedzera pashabhini powedzera parambidzwe munhu kana usonongune kana kamari kemogo kana kedoro saka problem inoitika nakuda ndeyekuti anoda kuona kunge shabhini yake iye ari mushando wepashabhini anopota achitema huni achiklina marara handiti nekuhudha saka zvekuti azoti izvo aane problem yekuti arohwa kudenha kwaanenge aita anzwa nekubviswa mazino patakamona achenga arohwa akazobva mazino saka achaita zimwe atoone mavende mavende angagara aripo but apa angowedzera zvaanoita aenda kuministry of health opiwa pepa rekuti aende kunoita zvemadentists pandaimboziyama muri munazareta nekuSt Michael's oenda iko
unofonera munhu amuri free umupa ekukishi uitransfera munhu iye uiswa muartificial teeth nekuti kana zino ratobva saka nekuva kuti unofanira kutoiswa artificial teeth. ya ndizvo zvomukomana jo toita senai sekuti mukuda munhu watinoti ndisagura wedu nai chachiripo ndechekuti aifanira kuenda kumapurisa zuva tatiripotisi ripoti mapurisa akaisa aiwa waida kubhadhara kuti muperekedza mumapurisa ndatenga mudzanga nekuti inini ndaitonhorwa munhu angone chirwere chongotonhorwa meno ndakutongefange rudzi ndingonzwa kugara ndichingorwa nechando ndosaka ndikutoti inini haisi kunyatso kushanda mazuva ano I'm not very powerful just because it's winter time. Winter yakuti unopera kai hakusi kushaya mari mari inogonetseko handina hatina mari kungonyarara asi mari ndeichitongoida mozafanira ripa ndoda kuti ndiite zvinhu zvebheti nechitupa izvo ndoda tizokwanisa kupiwa mari isusu nebhengi neatly handiri kuona yekuti kanzi ndapiwa mari ebhengi taakudhivheropa parakagadzira pati papuloti pedu pana jamila ponyatsobuda zvekuti panotambika cricket yacho zvakanaka vanhu vachigara vachidziva moto zvakanaka security iripo futi zvakanaka but parodhi kapaipa iwo daisa ground recricket parodhi aiwa anenge achinzi marisos kana ukaisa waya mukati weme rodhi haina basa kuti pane motikari hadzipinde mukati nekuti tinoisa mapillars anenge akamira ekuti motikari nyange kaya chimhanya sei haipinde mukati maproject enyaya ndeyekupenga pamwe pacho they seem like they are profitless but they can be profitable due to the fact that we must practice that. Aiwa panzvimbo yacho haidi kuona kwakuyo tichimbotaurawo munin'ina tingaite zvekuita seiko. Aiwa pana hakutongorima chibage panhu paipa zvinhu zvakuruka muna December zvina kuipa ndo zvinotodiwa paipa ndo zvimwe zvayo zvekuti vanhu vakataura because toteerera zvinotaurawo vanhu kutaura kwanoita kuti should we rush kuti tizvona taakuita zveproject 1000 tomira ngatiite zvekurima zvakachiba nekuti mbeu inoenda paipa raafrica naye 2 US inopinda inenge yatokwana saka mwe zvedu zve 1000 US izvi urefu takashinga but we were very very eyeing kuti dai taura kuti ministry watifonera wefinance tione kuti pane chikwereti yatakamba wakumbira zvinobuda here nekuti takamba wakumbira 20 pounds kuti izo zikange dzabuda ndasetoti zvekuti handisina problem so tapa ndikufonereka paipa handisina fone kuti unondifonera neuku apa kutogana kwatakaita munhu katondifonera tototaura zvinhu zvine brini but namba dzako unodzizere musoro chaizvo 0738 356 520 but yo ona kaya ndaupa namba dzangu unongondifonera pese pese zvinochimbofamba seko pamwe pacho ndakakufonera ari makuseni ndichida kunzwa kuti wamuke nekuti unoziva kuti mabusinessmen akaita semi majournalist unogona kuita problem yekurarisa asi kana mwamaduro because ndakatozodembawo ndaupire namba dzangu unongondifonera ungademba hako nekuti ni ukanditi ndisakufonera ndinongokuregedza because wafanira kungondifonera pese pese usina nyaya izvo zvazvina kuipa ndosekutaura kwaita ndogona kutoregedza kuti kufonera but handingaregedza kana kutaura neuri munhu ekuti because wafanira ngofona kaungoti hanzi ndeipi wakata foni handingatiregedze kuti amachokorenzi ndeipi handiti aiwa but ona kakagara kwatakaita ndikapfuura ndoramba ndakanyara ndikaramba ndakanyara akutonga ndashanda aiwa ka inzwa akazandutaura iwe unofona ka ungoti ndeipi zvodzangopira zvakadaro hauna kana nyaya saka unokuda kuti handini tidangoziva hangu kuti rufunge unofanira kufonera handiti unokati ndeipa unonga utanga zvangufanira pese pese makuseni masikati nemanheru aiwa paipa ndakamboisa 3 course dzaunorekodha kuti amisa matsangura zuva rakatinakati dziripo kwete hakunyebo foni yako nhamba ndichinayo mufoni mangu handambobvira ndamboita time yekuti ndatifonera ka asi unongosina vanhu vekufonera kana saka manje ndichifonera nekuti iwo ndiwe secretary wedu webranch kabhau yedu isusu kumayouth vanhu vane 35 years zvichidzika saka tichifonera iwewe kuti tinzwe kuti hapana chimwe chauri kubvunzira kunyanya ndakambobvunza nenyaya yekuti tikunzwa program yekuti hanzi gamba rafa chii chakonzeresa imi muti munombotaura nemaintaneti aiwa but ini ndira zvemagamba here aiwa kana tichitaura nenyaya yekuti gamba zvinoreva kuti this is ZANU-PF member
ina nto zvemagamba unofonera kana usingaite zvemagamba totati ZANU-PF member there's no need yekuti iwo kana munhu afa kana usina kubhuyikana zvino zvinoita nemunhu ari kubhuyikana zvokuti hausvitse kana meseji yerufu kana meseji yeurwere zvinoita kana munhu ari kubhuyikana anongoti zvina basa izvo zvine basa zvine zvine basa kunani kuneweka kuti kune munhu wese saka ufana ngofona ufana ngoisa phone call. I want to illustrate something. Ufana ngoisa phone call. I want to illustrate something. On Monday vanhu vachabva kustoda vachienda kuningirini wotanza zvina basa vamwe vanogona kusvika kana wiki rese vasingaziye zvizvo zvine basa zvichifanira kuzikanwa kuneweka kutaura maringe nechokwadi apa tinenge tichitaura chokwadi nekuti nani ndiri chairman wemuno ndotaurira imwe masekretary kuti ndo zvaitika utanzirwa iwo ndiononga kukanganisa ndati unongonika ndikuchema pafoni kuwa pamafoni kuwa saka indofanira kuya pano pamafoni kuwa paiwa ukundikwadza yato alarm kafoni ningirikinzika utenganyanya ukuraisa aiwa kanai nekuti kana chiti zvanyanya ukuraisa toda kutaura maringe ekuti how do we communicate phone call yako yato alarm yangu mumba mune makatsvairwa kana ndomumirira panze pano ndichitonhorwa muno muarea mune maspai NPF neMTC Alliance vanenge vakutoti pamwe ndiri kunetsa nenyaya yemari ini ndiri kutaura zvinhu zvepolitics dziri very even and general maringe nezvehurumende yedu yemuno muZimbabwe handizvo hurumende yemuZimbabwe ine marights akawanda kudarika isu vanhu handinoseri nekuti kunudzi vanhu vakuru mapurisa masoja manesi saka isusu tikange tichitaura isusu vatingati maparty members tikutaura isusu as a ruling party vanhu vari very aiwa tiripo aiwa nhasi ngatimbogumira panapa handika uzi nyaya dzenyu hadziperedzi chimbotenga kana supa kana skade timomwa time kana maisa alarm futi handimburi maalarm ere mafoni koka saka iriboa